Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Ivo vazukuru vacho vanofanira kuzviziva kuti ini ndiri dzviti. Ndonzi kariko kagumi nemusi wemuriwo weZimbabwe. Manzwa? Ndonzi Rodrick. Ndozita rangu randakapiwa ndovachena ndonzi Rodrick. Mauzvinzwa? Zvadaro Murwi wehondo handigoni kuvhara matare nechikonzero chekuti hakuna murwi wehondo anoenda kunoenzera vana vanosara vakafa vakaparara. Saka ini handigoni kukwanisa kuvhara matare, asi kumashure kwangu kune midzimu mizhinji. Midzimu iya ndiyo yatichaitira mutambo tichivhara matare avo vachinozorora. Machembere nemamwe makarabwa ari sure kwangu vachaenda kunovhara manyi matare. Ini handiende kunovhara matare nekuti ndiri dzviti, ndiri murwi wehondo, saka matare handivhari kubva gore richitanga kusvika richibuda kusvika richipera. Asi chandinozotaura kuti handiiti kuenda mumapako. Handiendi nevazukuru mumapako panguva yemwedzi wambudzi. Kumapako handiendi, bira revanhu handiiti nekuti kunewo midzimu isiri mazviti. Hapana chandiye ndichiitira vazukuru. Muno vazukuru kana vakuuya kuvarondera dare ravo nekuvapa mushonga vachibatsirwa vachidini vachienda nechikonzero chekuti ndikanga ndaenda kuti ndaakunozorora vapwere vanosara vakafa. Ndikati ndaakuenda kuzororo hazvibatsiri. Change. Vapwere havazorori uyezve vanofa. Mhepo dziri mukati memushe yevanhu dzakasiyana siyana. Ini ndikati ndaakunozorora, ah, ende muwengi wese, muroyi wese, akaromba wese anozviziva kuti nguva yemwedzi wambudzi midzimu hakusisina, yaenda kuzorora kusiya kwemadzviti. Saka isa handiendi kuzorora, ndiripo, handina kwandoenda, ndinenge ndiripo zuva nezuva nechikonzero chekuti asi dai vanga vari vamwe vari kumashure kwangu vaenda kumuzorora. Ndidzo nguva dzekupangana. Munoziva kuti mwedzi wambudzi une uremu hwakakura. Mwedzi wembudzi, dzimu nedzimu remukati memushe wevanhu vanoenda kunotongana nyaya dzavo, kugara matare. Toitirei mwana gore rino? Mwana uyo ari kutambura, musha muri kufiwa, mumusha muri kurwariwa, vana havasi kuroorwa mumusha. Ndonguva yacho yekuti vadzimu vange, ndosaka zvinzi mwedzi wambudzi hauitwe matare, nekuti vadzimu vanenge vakazorora vachironga nekupangana remusha yekwavo. Asi ina handiindi nechikonzero chekuti ndiri dzviti. Ndikati nditaramuke kudai, ndinodzoka musha waparara mwacheuyi, saka handina kwandinoenda. Vamwe vagere kumusana kwangu, vari shure kwangu, vachaenda kunozorora, ini ndosara ndakarindira dare. Ndichasara ndakaringira dare, ndakaringidzira vapwere, ndichifanochengetedza ndiri pano, nekuti ivo vazukuru ava vanoona ini badzi, asi havazivi kuti handisiri badzi. Takawanda tigere pahomwe, asi nenyaya yekuti vamwe vacho vanoramba izvi zvechivhitivhiti izvi, saka hamufi makavaona. Vanoonekwa nevanhu vanenge vauya mukati mechinyi medare. Asi kana pari pazvizvi, ini ndakaisirwa tsvigiri kaini kumatadza, vakati ndikaisirwa nedovi, vakandimanikidza. Saka vamwe vese ava havabvumi, asi vanenge varipo vanoonekwa nevadii vauya, ndo vataakuperekedza kuzororo, ini ndichisara, zvichireva kuti mwedzi iwowo wezororo wazvita unzi wambudzi, inini handina kwandinoenda, ndinenge ndiripo ndakarindira hondo dzevana, ndakachengeta matare, handina kwandiri kuenda, ndiripo. Vanoda kuuya vachindiona vanondiona ndiri pano. Chandinoti hachichaitwi. Vaya vemadziva vaye vanoita zvinzi zvema ndatotanga. Ivo zvevasikana vemadziva vaya. Vanoenda kumadziva vachinogezeswa vamwe vachiitirwa mitambo yavo ndonguva yavo ndonguva yavo yemuna zvita ndizvo ndonguva yavo muna zvita yemanjusa ndonguva yavo muna zvita asi inini ndinokwanisa kungoitira munhu matare nekumupa mushonga achienda asi nhaurwa dzekumapako nekuma aa ipapo handikwanisi nekuti masango edu anenge akadzima Tinotenda. Saka handikwanisi kusimuka nemwana chini ndiri kunokumbira kumapako. Masango edu anenge akadzima. Chero maringa acho anenge aine rima. Nekuti vadzimu nguva idzodzo vamwe vacho varere mumapako haasi madzviti vanenge vavhara masango avo. Ini ndosimuka nemwana ndichiti ndiri kuenda nenjienda kupi. Ndiye ndiri pano ndichivapa mushonga ndichivabatsira ndichivaudza matare vachienda. Nguva iyo kana yakwana inenge yakwana. Asi pari zvino tine mazuva ari kuteera mberi tichienda hedu kumapako. Mwaka iwo uchingokwana. Eh, chakamiri pane ndiri kukumbira mutsiure vazukuru venyu vari kubirwa mari magwati avanofanira kunge vachitumira kuti vapinde mumatare nekuti pane vari kutora chiso chenyu voshandisa mishina ndingati chiko voshandisa zvechizvino zvino izvi voti ndini ndini shumba tumira mari apo pachivhitivhiti ipapo muzukuru ndakazvinzwa munoziva kuti ndizive nyaya iyi mm. ini ndaa ndisingaizivi eh. asi ndine vazukuru vazhinji havasi vese vasingandidi mm. kune vanondidawo chero watsva chero wekare ndizvozvo sekuru ndizvo zviri kuitika kuno ndikati iya ko zviri kufamba sei mm. munhu iwe unenge uchiziva kuti robert ariko zvingwiro zvake ana unazvo ndizvozvo zvingwiro zvepadare unazvo ndizvozvo iwowo wobva wauimba nemufananidzo mm. wawaona uko wobva watumira gwati rako ikoko mm. watumira gwati rako ikoko wakuchishupa kuti uye uzobatsirwa neni mm. vazukuru pepukai nyika ine mbavha nyika ine vavengi unoti uri kubatsirwa neni asi handisini ndiri kukubatsira nekuti magumo azvo hakuna kubatsirwa kungotorerwa pfuma iyoyo yaenda iyi hakuna chauchabatsirikana nacho hunzi aiwa ndini sekuru shumba ini izvo handisirini neni ndiri murimi handina chandiri kuziva kuti watumira munhu makwati ini Vazukuru nemi munatsuurika. Mm. Kwadzinorohwa matumbu ndokwadzinomhanyira. Zvingwiro zvinenge zviripo pachivhitivhiti kunyepa kudii? Ndizvozvo. Hanzi zvinenge zviripo. Oh. Zvino maindifundisa razoka ini. Oh. Zvinenge zviripo mm. zvingwiro izvozvo. Mm. Kana Robert chaiye chaiye anenge aripo. Oh. Zviri nani kumubvunza mm. kana waona kuti ah, musoro wangu wavhiringika. Mm. Zviri nani kubvunza kuti Nhaiwe, vanhu ava ndovadini ndovaona papi ndodii unopiwa zano oh. zvino imi muri kuenda kumbafa mm. muchisvika muchibirwa mapedza kubirwa maakutanga kushupai mm. ini handisi ndienda kubirai ini handiite matare ekubira vanhu ndinoita matare epasi chigare nekudzidzisa vana vepasi chigare nekurapa Vana vepasichigare ndozvandinoita asi vana musanyanya kutsinzinya maziso zvekuti unosvika mukubirwa gwati raenda waakutanga kuti bhuka iko newewo kwaunenge wabigwa ikoko uchatangawo kuti venga tese masvikiro ese kuti ha vanhu ava dzese imbavha nokuti hauchazivi wekuimba naye nekuda kwechikonzero chako kuti ndiwe unenge watadza kuisa meso ako pawakaringa kuti ndiri kuda apa kuti ndibatsirwa apa waita meso ako iwayo waakusvikonzi kune zvingwiro zvakati pano hakuna chimwe chingwiro chinonzi kwai chinonzi chazochinja chachanhingi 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 munobirwa vazukuru mukaita zvekutamba oh. Iko zvino ndine dambudziko pano pamusha pana inyaya vanhu vari kutora mufananidzo wechiso chehomwe yandikiri kungotora inini basi vakusvika vakuisa kwakunzi ndini mm. ndakupomerwa mhosva yanei ndisina kubara. Handipari mhosva dzakadaro bai. Kana zuva rimwe chete inini munhu ukanga watumira gwati rako ndinokubatsira ende tanga waziva kuti ndini here wauri kutaura naye usati watumira gwati rako ndane kuti mbavha dzawandisa Mbavha dzanyanya kana kutobvunza Robert chai anokutaurira. Aenda apa abatsiri kana nepapa unobatsirwa zvitori nani kana vakasatobvunza chero kuno zvitori nani kana vakatobvunza kana Robert chai anovaudza zvitori nani pane vana vari kuita zvinhu zvisina basa vari kubirwa vazukuru vakuru vanotaura shumo yekuti kwadzinorohwa matumbu ndokwadzinodii kwadzinomhanyira Chionai zvinozoitwa ikoko matuzvi oga oga kuti uchaziva kuti chinyi nechinyi chakuitwa ikoko hakuna uchabatsirwa here hauna asi pfuma yatotogwa muhombodo dzako mhuri yako yosara ichifa nenzara iwe uchiti waenda kunobatsirwa zvakaoma zvakaoma zvimwe hazvo zvinogumburisa unogona kugumbuka nazvo izvozvi unotsamwa ukazvireka Matsotsi akazviziva kuti ava vanhu havanoita basa rakanaka. Ndizvozvo. Vakutora mukana iwoyo kuti haiwa chiregai kuti tisu sekuru Shumba, sekuru Shumba yokwani. Ivo vazukuru vacho ngavatange wabvunzawo. Wotanga waonawo mufananidzo kuti ndivo here. Woridzawo chingwiro kuti vachitarisawo kuti ndiye here munhu uyu. Hongu. Izvo zvingwiro zvacho ndizvo here. Hongu. Haiwa nangotanga kungotumira gwati basi. Eh. Waakuzondinetsa here kuti ndikuitire matare? Kupusa kako. Eh, chaiyo. Tsvaka ruzha kako. Eh. Nini ndakuitire ini. Ndiwe unenge watanga pamurume. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.